Chinangwa chemutungamiri wenyika President Comrade E.D. Mnangagwa ndechekuti munhu wese ari muZimbabwe ave neaccess to information nekuti taakurarama munyika imwe chete pasi rose inonziyo global village. Vanhu vari munharaunda dzakasiyana siyana mukati menyika ino yeZimbabwe vanofanira kunge vachiziva zviri kuitika munyika mavo kuburikidza nekuendawo pamasaisai einternet, asi nekuda kwekusamira kwezvinhu zvakanaka zvimwe zvacho zvinogona kunge zvisingabude saizvozvo. Ndosaka taakuona mutungamiri wenyika ave kusainisa vatungamiriri vemaministries akasiyana siyana kuti vazvipikire pamberi pedare kuti ini ndichaita basa nemazvo. Zvimwe zvezvimwe zvaita kuti tiuye pana patiri ndezvekuti tione kuti sei zvimwe zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka. Tiri pano pamanoti kuGokwe kwatinova taona chiitiko chiri panapa chakaiswa mugore ra2019 panonzipo pamanoti information center. Regai titaure nevari kuno kuti tinzwe kuti kubva pachakaiswa zvakafamba sei uye tiri papi panguva inei. Makadi zvenyu tete? Tiripo zvedu makadiyo. Ndinokubatira zvenyu ice cream iyi. Imunoitwa ani mimi? Ndinoitwa neTsaimbala. neTsaimbala. Makakurira muno mamanoti? Sure. Chokwadi. Muno mamanoti? Yeah. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Tinotenda nekutendera kuti titaure nemi. Toda kuziva kuti information center iyi kubva pakaiswa mugore ra2019 yakakubatsira here? Haina kuzokwanisa kutibatsira nekuti hatina kuzokwanisa kupedza zvidzidzo zvedu. Takambodzidziswa malessons atakadzidziswa but pekutanga payakavhurwa magetsi akaiswa. Saka pakangopera magetsi anga ajuswa. Mita yacho ni yakabva yaramba kujusa magetsi. Saka iyo ndo problem, ndo challenge yakaitika nekuti pazvidzidzo zvedu painzi panoda zvimwe zvinoda magetsi aripo paground. Zvakafanana nechi? Pane wifi here panapa? Wifi iripo. Ndo zvimwe zvinoda magetsi izvozvo? Saka kuti kana pasina magetsi haikwanise kushanda. Saka pane zvimwe zvainzi zvinoda kuti kana tichidzidziswa pama exam achoni magetsi anofanira kunge ari paground, saka hatina kuzokwanisa kunyora matest. Zvakaitika mugore muchiri kuuya kuti igore ripi ramakatanga kuita malessons ipapa? Handichanya. Ndiri kuona chakanyorwa chakavhurwa naHonorable Minister veICT vamuswere mugore ra2019 musi wa19 December. Takazotanga kudzidza gore rakatevera 2020. Malessons amakaita kwenguva yakadi musati masvika pakunochiti muda kunyora? Ndofunga yakangove 1 month kana ndichiri kurangirira ndichanyatsa kuziva but inenge yanga iri 1 month chete. Magetsi apa anofanira takangoshanda month nehalf or month handichanyatsa kuyeuka zvangu. Mukatimo mune macomputers here? Mune chi panguva yamaita malessons uye maita makawanda zvakadi? Macomputers anga aripo tangachita hedu nekuti vamwe vanga vasati vaziva zvemalessons aya. Vamwe vangu vakutotanga kuziva tanga tiri magroup 2. Vamwe vaipinda makuseni vamwe vopinda masikati. Asi ndofunga tanga tichisvika kuma group rekutanga ndofunga tiri kuma 7. Vaitevera ndisi kuziva kuti vanga vari vangani but ndaitovaona vachibuda vakatoti Imimi tingati pakatanga kuintroducwa nyaya yemalessons aya pane zvamainzwisisa here before zvemacomputers izvozvo kana kuti kaive kekutanga? Kwanga kuri kwekutanga kuziva nezvemakombiyuta nekuti isusu patakadzidza kare panga pasina zvemacomputers. Saka tatoda kutovewo noruzivo gokuziva kuti toshandisa sei macomputers nekuti mumabusiness edu isu vamwe toita zvebusiness pane zvimwe zvinenge zvida kuti ushandise laptop iwe unenge usingazivi kuti unotangira papi. Saka zvakafanana nemapoint of sale zvinoprinta mainvoice nemareceipts zvanditi? Ndizvozvo. Saka toti kwamuri mimi sekupfuurira mberi muchitaura zvinokubatsirai zvakadi zvamamuchitsanangura nenyaya yekuti munhu wese ave anodzidza zveICT kana zvemacomputers? Izvo zvinobatsira pakuti umwe nemwe anokwanisa kuzoita business rake nekuti anenge oziva kuti makombiyuta umwe anenge ada kuita business ronangana nemacomputers asi asina ruzivo, asi kana akadzidza anenge ave noruzivo. Asi magetsi da asina kuzoenda ndinoona kuti zvaigona kuzobetsera vanhu vakawanda nekuti vamwe vava kuenda vachiziva kuti pari kuitwa nezvemacomputers ende kudzidza anga ari mahara but hatisingabhadhariswe mari. Handizvo zvinova chiitiko chakanaka? Zvinova zvakanaka nekuti vamwe vanenge vasina mari yekudzidza asi vachida kudzidza asi apa phone hatizivi kana vachazoita maprices kumberi but vakatanga kudzidza tanga tichidzidza free asi hatina kuzonyora matest. So far nenguva yazvakaitika takutokangamwa zvatakadzidza.
ngatitarisei kuti iye zvinezvi pari kuitwei kubva pazvakatanga kusajusika magetsi chiri kuitika panombovhurwa here panovhurwa but handisi kuona vanhu vanenge vachidzidza asi kuvhurwa panenge pakavhurwa asi vanenge vachidzidza handisi kuvaona vachiuya izvozvi kutaura kwatiri kuti hapatorina magetsi izvezvi kutaura kudai hapana magetsi asi magetsi akaiswa hatisi kuziva kuti problem ndiye iri kuita kuti magetsi asalaite mita yacho ndiyo yatakangonzwa kuchinzi ndo ine problem hatisi kuziva kuti mita yacho ndichi chakaitika kuti haisi kujusika but magetsi akatomboiswa chikumbiro chenyu kuna Minister of ICT kana kuti mukuru wehurumende takanangana neManoti Village Information Center ndechekuti chii nenzvimbo iyoyi ndechemagetsi chete kuti de mita yedu yakwanisa kuti ijusike magetsi pakave pane magetsi tinokwanisa kuenderera mberi nezvidzidzo zvedu tinotenda zvikuru kwazvinotitendera kuti titaure nemi nemiwo maita basa vateereri ndo zvamuri kuona zvamuri kunzwa zviri kuitika kuno kumanoti kugokwe Manoti Information Center iripo magetsi hapana pari kuswera paine munhu anobhadharwa mwedzi wega wega asi pasina activity iri kuitika nekudaro chikumbiro chevagari vemuno mune vamwe vasina kutenda kuti vange vachitaura nesu paTV vari kutsutsumwa kuti dai chinhu ichi change chichishanda vanhu vazhinji vangadai vachibatsirikana muno munharaunda yeManoti tiri pano paManoti Growth Point ndini mutori wenhau Silvester tapfumanei